BNB vamwe vari kuti nenge dziara chi kuita sei nizola watemse. Ndakaita mari yakawanda asi handina kuona tayakashanda. Ndakabata 10,000 ikapera, ndikabata 20,000 ikapera. Ndozvifunga ndisina mari zvekuhodha ndichitengesa. Ndozvifunga ndisina mari zvekutenga stendi ndivake. Ndozvifunga ndisina mari zvekusiya zvinodhaka kusiya doro. Ndozvifunga ndisina mari ndinofunga zvakawanda, kuvhura takshop, kuvhura barbershop, kuvhura workshop, kuvhura phone shop, kuvaka cottage, kuvaka garage. Ndinofunga bajeti ndichinge ndakachona asi mari yacho ndichinge ndaiwana. Zvese zviya ndinozvikanganwa, ndinenge ndakufunga kugocha nekunwa. Ndozvifunga ndisina mari zvekuhodha ndichitengesa. Ndozvifunga ndisina mari zvekutenga stendi ndivake. Ndozvifunga ndisina mari zvekusiya zvinodhaka kusiya doro. Ndozvifunga ndisina mari. Ndakaita mari yakawanda asi handina kuona tayakashanda. Ndakabata 10,000 ikapera, ndikabata 20,000 ikapera, ndikabata 40,000 ikapera. Handina kuzvifunga zvekutenga imba, kuzvifunga zvekutenga mota, kuzvifunga zvekuhodha. Ndozvifunga ndisina mari zvekuhodha ndichitengesa. Ndozvifunga ndisina mari zvekutenga stendi ndivake. Ndozvifunga ndisina mari zvekusiya zvinodhaka kusiya doro. Ndozvifunga ndisina mari. Ndinofunga zvakawanda, kuvhura takshop, kuvhura barbershop, kuvhura workshop, kuvhura phone shop, kuvaka cottage, kuvaka garage. Ndinofunga bajeti ndichinge ndakachona asi mari yacho ndichinge ndaiwana. Zvese zviya ndinozvikanganwa, ndinenge ndakufunga kugocha nekunwa.